Tinokukwazisa mhuri yeZimbabwe nhasi rimwe zuva. Tiri kuda kuti tikupei nhauka yematsvagirwo ari kuitwa mwana haasi kuonekwa. Saka tada kuti takasiya paya taendesa vakomana kwasekuru Tasvu. Ndopatoda kuti titorere nhau yedu. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ngiyalibingelela muli yeZimbabwe, siyahlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo lapho esilinika khona ukubana umntwana udingwa njani, kuhamba njani ekudingeni umntwana. Sacina thina sihambe labafana sayabachiya kosekuru Tasvu. Asi tisatapinda muchirongwa chanhasi. Nezuro paya ndakambotaura ndikati veduwe zvekuti Drewmas media munogona, Sly haagone, Sly media inogona, Drewmas media igone. Madirei kuita chidebate chakapusa kudaro nekuti isusu tiri vatori venhau chete. Liqiniso wacho njalo ukuthi kathi sidonselana ini kahle ukuthi Sly media yenze lokhu, Drewmas media lokhu liyenzelani into ezinjalo ngoba aziqhakathekanga njalo azilunganga. Pane chokwadi chiripo chatingade kukuzivisai ndechekuti 1 takatarisana neYouTube, Sly media maseniors edu ndiwo vakatanga rwendo rwokupinda paYouTube kuti zvinonzwai. Saka maseniors uyezve vanototipawo mazano ekuti ayo kana muchiburisa mavideos enyu mufambisai makadai. Ndogara ndichitaura naSylvester, tinotokurukura tese zvakanaka achinduzoti dai madai so muchidai. Ndiwo andototi ndimento wangu kunyaya dzeYouTube. Uyezveka vaRobert naSylvester chandingade kukuzisai ndicho takashanda tese kuZBC taive tiri pamwe chete, kungoti mabasa ndo anga akasiyana. Tikagozoshanda futi pandakamboita mushamari kuRadio Zimbabwe. Ukama hwedu wakabva kure. Zvekutora nhau tinotopanana maideas kuti fambai makadai. Kana sekuru Tasvu vataura zvavataura, havasi veSly media vataura. Ndisekuru ani? Tasvu. Mukatarisa zvakare masubscribers eSly media ari pamusoro pedu, nyangwe zvazvo takambowasiya, asi yezvinezvi mukatarisa vatori pamusoro. Ivo ndivo vakatanga. Kana mavideos avo akawanda. Maseniors edu unozoda kuti munhu umuti senior zvaita sei? Liqiniso pamba wozoti iwe uri mwana wakuda kuti kuna baba ndine baba. Zvinofamba? Azvifambi zvakanaka, musatirwisanisi. Liqiniso lelo ngoba singakhangela sibili kahle abeSly media vale minyaka eminengi edlula eyethu beqalile into leyi. 5 years sebelesikhathi eside beku industry leyi. Ngama-pioneers yibo abahamba kuqala, thina silandela ngemva kwabo. Njalo ngezinye indlela singathi ngama-mento ethu ngoba kwesinye isikhathi siyabuza, siyatshelana, hayi hambani so, hayi lapha liyaphambanisa, lapha likunje. Nxa sokukhulunywe lo sekuru Tasvu ayabe kukhulumile lalokho ayabe kwenzile, akulani leSly media, ngusekuru Tasvu oyabe eresponsible. Vanotaura vakazvimirira. Uyezve kana vaine contract pachavo. Liqiniso. Hazvina chekuita nesu. Akulani lathi thina abeDrewmas media. Asi isusu pavakatadza kuti nzwisa sekuru Tasvu hatinambogara tati tinoda kuenda nemakamera kwavari. Takati tauya nevanhu varikuda kubatsirwa. Liqiniso lelo kwaba lokungazwanani khonapho ngoba usekuru Tasvu wabona ngathi maybe mhlawumbe abeDrewmas media nje basibuya labantu abebefuna ukulashwa, mhlawumbe besizabuya lamakamera ethu. Kathi akusikho, thina injongo yethu kuphela kwakuyikuzosiza abantu ababefuna ukuncediswa, kwakungayisikho ukuthi sifuna ukushuta. Ichokwadi tangathi sinakuya kuti tizofirima kana kuti chi asikungoti tizowana kushedzwa. Ichokwadi. Zvisinei mhuri yeZimbabwe, tikada kutaura nezvenhau tingaswerera, asi chatoda kuti tichitaura nezvacho ndechekuti takasiya baba nemwana vachisvika, takavasiya pasekuru Tasvu tisi takavadzikisa nekuti zvataingoita kuzadzikisa zvido zvenyu. Ndimakati muri kuwesta nguva, endai kwasekuru Tasvu, mwana anoswera awanika. Ndo zvakaita kuti tinovasiya ikoko. Hapana chimwe chikonzero. Zimbabwe salalela izikhalazo zenu njengokutsho kwenu ukuthi singahamba
siye kusekuru Tasvu siyathola usizo sayenza njengokutsho kwenu sahamba labo bhuti sayabatshiya kosekuru Tasvu. Mandlovu Shumba ndakuti ndichikuda mbichana so asekwanze semuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Regai tipinde muchirongwa chezvarana. Clever Miraso ndinogara muchitungwiza ndini baba wa King. Mukoma wemunina ndiri mukoma wa baba wa King. Ndinotedzana ndini mutedzana wake ndini mukuru kozotera iye. Tisu tine nhau yemwana watiri kushaya anonzi King Miraso. Aha, nezuro paya takakusiyai kwa Sekuru Tasvu zvakazofamba sei? Right, matisiya kwa Sekuru Tasvu pai takagamuchirwa nevarume vanga vari panze, varume vatatu vanga vagara pacheya, tikavabvunza kuti anonzi ningi ndiani, vakatiudza zvikanzi ndini, ngatipindei mukati. Tapinda mukati takanosiyiwa pane vamwewo sekuru futi. Vajaindi vanga vari kuti matizoziva zita racho, vanga vari padhuze nemota, vanoudza vanhu kuti pindai masekuru, chibudai, itai so, vanga vari ipapo. Tasvika ipapo takavataurira dambudziko redu kuti tabva kwakati tarifewa naSly so tatichikomunicata naye. Vakati aiwa tiri kuzvinzwisisa, mirai zvishoma. Tamira zvishoma pobva pinda vamwe vanenge vairi vatatu vakapinda masekuru. Vadzoka zvakare kwatiri. Vadzoka kwatiri zvikanzi taure tinzwe nyenyu kuti yakamira sei. Totati toda kubatsirwawo tine mwana watakashaya musi weSunday. Mwana watakashaya musi weSunday utambozamawo kufamba but pane vatitichi hande kwa Sekuru Tasvu munokwanisa kubatsirika. Zvabva mukudaro pai zvikanzi chii chakanatsoitika totawatsanangurira kuti zvii zvakaitika. Tawatsanangurira kuti zvii zvakaitika zvikanzi alright panapa tinobvira pa 150. Tati 150 toti 200 toti 350 400 zvichienderana nechi. Totati isusu chatikuda isusuka toda zvinhu zviri emergency. Zvikanzi pane inonzi VIP, pane inonzi VVIP zvichienderana nawo nechichi tangoti haisichi harisi dambudziko but nyaya iripo apa ndekuti isusu pa emergency tingabatsirikawo sei. Zvikanzi munobatsirika imbogarai futi pasi. Tagara futi pasi pabva mumwe futi assistant. Tongomati maassistant noti ndo vanhu vataiona vachiita se vachipa maorders ipapo but vanovasiri sekuru vai. Obva zvikanzi chii chamuda unatsoita imimi. Toti chatoda kuita isusu ndekuti tati chikumbira kuti kana tichibatsirikawo mukati dambudziko redu kurasa mwana tichabatsirika. Then kana tiri kubatsirika asi shungu dzedu dzadziri pa kuti tikwanise kutora sekuru. Tatora sekuru toenda nawo panzvimbo. Tasvika nawo panzvimbo. Sekuru otibatsira nekuti ndo vari kunzi mukaenda nasekuru mwenenyu munomuwana. Zvikanzi zvamukuita hazvina kushata. Asi tarisaimone vanhu vari panapa. Saka kuti sekuru wasiye vanhu vari panapa ingotarisai mega zvinongokupai result kuti mari yamungakwanisa kubvisa mungakwanisa kubvisa mari. Zvikanzi ipapo asvika futi mumwe wacho assistant futi angari wechikadzi. Asvike zvikanzi ana hanzvadzi zvamungakwanise kuita apa mari yenyu kana mune 1.5 kana kuti 2000 munokwanisa kuenda nasekuru nekuti sekuru havangasiye zvavari kuita izvi vachinosevha imimi. Tikati hazvina kushata zvikanzi chigara apa. Then pabadzoka vai futi vatachiti vajaindi vai vatema wangu vachiri pamaorders padho vai. Zvikanzi chii chazoitika vaning'ina hatinokwanisa kuvaudza kuti tatine ava futi vamwenyu maassistant venyu futi. Tatangota pamangosiya tiri ndo ipapo. Zvikanzi alright mapraises edu akamira akadai so anobvira pa 150 zvichienda. Tangoti haisi nyaya. Zvikanzi saka zviripo ndezvekuti tokwanisa kukubatsirai. Imi mari yenyu inayo remende paseri pareception monobhuka moya nereceipt mopinda masekuru. Tatata aiwa hazvina kuita sei hazvina kushata but tine kuchema kwatinako. Zvikanzi kuchema kwaminako imimi mune mari. Tatati mari atinayo isusu $100 ndo mari atakabata izvezvi. Zvinhu zvinotimirira bo zvinhu zvakatooma kusvika kuno kutsvaga rubatsiro. Zvikanzi hazvina kushata. Chendai kuseri kune mukomana uyu. Papadedzwa mukomana akadedzwa zvikanzi enda kuseri. Tova tatera mukomana zvikanzi rambai makamutera tova tatera. Tova tapinda naye mumba. Tapinda naye mumba zvikanzi no ipapo makanganisi. Maifana kuenda kuseri kuwindo. Tova tatendera kuenda kuseri kuwindo. Tatendera kuenda kuseri kuwindo kwekwe tatabhadhara. Tatauya nereceipt. Tane receipt totamira muqueue tadzokera pana sekuru vai pamaorders padho vai. Zvikanzi mbomira ipapa papinda vanenge vairi vatatu futi zvikanzi pindai. Tapinda mukati mwemwe zvikanzi garai pasi wazukuru. Receipt renyu riri kupi? Tati receipt redu ndeiri. Tatambidza sekuru watakatambidza pana sekuru vanenge vagara pekutanga. Then Sekuru Tasvu wacho vanenge vari nechekumberi. Wekutanga wacho ndo watakatambidza receipt. Wachibvoendesa receipt ibva ranyorwa mubhuku nzwa komana ita sei wabhadhara. Zvabva mukudaro zvikanzi inwai tatapiwa
cup yake but mamune mshonga wangu akaiswa imomo hafu akaita mukaka so itonge mukaka nemasamba chichi zvikanzi inoika 1 totangoti it's okay totanwa pai totabuda panze zvikanzi wai vangu akagara padhuze nasekuru tasvai vai papa vadedza mwe munhu akadedza tiri padho munhu yabva uya zvikanzi avo vadaenda kuglass zvikanzi nditeerei totatera totaenda pasi pemuti nechekujuraho so kwakune vamwe pabonde so atasvika totagara ipapo papa dhishi rine mvura dhishi raiswa mvura rovha raiswa bondi paper rovha raiswa mushonga zvikanzi mimi isai chanja chenyu chekuraiti taisa chanja chekuraiti chache zvikanzi pukutai kumeso totapukuta kumeso totatanga kuona zvikanzi taurai zvamukuda inimi kuti zvinge zvichiita sei zvichibuda zvamuda kuziva zvamuda kuti zviite sei takatanga kutaura tikataura muroi buda mwana wedu ari kupi mwana wedu zvakafamba sei zvikadii tataura ndofunga takaita almost 3 hours pasina chatati taona ndapedza ndaudza munin'ina wangu ndikati ndine zvandakakwanisa kumudza ipapo vangoti ngatishingirire mukoma totashingirira zvadaro paive bhabhazi yamumwe assistant futi panenge pane maassistant anenge achitenderera ari kumadhishi kuyakuya achichiita so dedzera muroi chichichichi vazvikanzi dedzerai vakomana totongoti haisi nyaya then foni yakavharira foni yangu inini yakavharinga ndobva ndakunobuda gedhi ndinodaira foni ndandamhanyirwa ndadedzwa zvanzi dzokera paunga uri ndadzokera pandandiri zvikanzi udaenda kupi iwo wanzi enda padhishi hatibvumire mafoni ndati ndanzi nemumwe wenyu foni haina kuita sei haina kushata zvikanzi iwe unoramba watasa mudhishi pamvura ipapo chete uchidedzera zvakuda kuti zviitike zvinoitika ndofunga 3 hours dzapfuura ndatanga kubvunza nini ndikati mwana akafamba sei kubva achiri pachechi pakatanga ita mashowers mudhishi momo ndakatarisa ndikati handisi kunatsoona nekuti kana usiri kunatsoona unotaura uchiti uya padhuze buda pachena ndikatanga kuita sekudaro ndikaona mwana inini ane vamwe vana vangu ari 3 iye ndianga ari wechitatu mumwe wacho angaita muhombe wacho ndingafungidzira kuti anofanira ari kuma 12-13 years then mumwe wacho anomuteedzera anofanira ari kuma 7-8 years then iye ndianga ari kumashure kudaro wangu akasiyana about 3-4 meters iye achifambira pake ega vamwe wake vairi vaive vari njepamberi mbijani apfeka gemenzi rake achiteera kumashure wafamba pakapabuda mwe mukadzi angoita kunge wabuda nikarodhi kechibhoyi kachipinda murodhi mamune vana vaiva mukadzi uyo anga akapfeka sketi yeblack apfeka sketi yeblack top yeyellow akasunga musoro make nechinhu chakaita pink but airatidza kuti ane bvudzi hombeka kuti mabraids kana kuti but anga akasunga musoro zvichienderana nezvinhu zvanga akarukwa musoro masungiro anga akaita yayo obva atakura mwana uya amutakura mwana uya amubatira pasaidi wangoti fambe zvishoma ndofunga tingangoti zvekuma 15 to 20 meters zvishoma wafamba kudaro achibva mutora vamubereka nguva yakamubereka akabva 10 futi ndikanga rodhi futi achibva apinda futi musango ndondabvunza ndikati ko zvakazofamba sei zvadaro pepe achinopinda mugedhi make mukadzi mamuchipinda futi truck long nose rari rewhite rarine kamufenda rimuzasi memamune yellow but rarine tendi regrey reitadzo rarakatoita sei rarakatokakwa tendi iroro zvabva mukudaro paipaika mukadzi uyo achisvikirana netendi rere makaburuka 2 masoja mutraki mumwe achijambira kumajambira wangatoni zvimapoti vakabata pfuti mwaruku mukadzi uyo akabva atendera nepaseri pechibhani atendera paseri pechibhani vision ipapo ndakataura yangoramba yakadaro ari ipapo then traki rakabva ranopaka pakanoita paseri ribva ratasisa musoro kunoku kuri superlink rabva ranotasa musoro kugedhi kuyakuya ranomira kanozvipeta kudai so zvabva mukudaro pe ndazobvunza ndati zvakabva zvafamba sei ndakubvunza kuti tabva apa zvakazofamba sei chii chakazoitika mwana akazofamba sei papabuda vision pachiratidza sekuti papari parodhi asi parodhi apa pane chimuti chimugumtree chakarara chimugamtree papa pakagara munhu wamadzibaba kugemenzi rake kumusana kunoku pakwakaita chakaita chiwai bachakaita chiwai kudai soka papa sara kanenge kadhoti papaita kaline futi panapa madzibaba vangu akagara wakatsikirira foni mukadzi uyo akabva anobudikira nepamberi asina kunocrossa road papa nevana 2 asi pavana 2 ipapo pane hwana wandakaziva wandangoona hake achingozvitambirawo then pavana 2 ipapo mudiki wacho anga akapfeka short regrey netop yegreen but makaziva zvokutoziva in real life zvoti munotomuziva mwana iye ndomuziva ende mwana ega imwana wepamba patanga tiri panguva dzese idzi
kamukomana so ndo munhu wandakaona iyeyi but panguva yekuti ndizotaure kuti zvakanoti handina munhu wandakataurira kuti zvakandine vairi vatatu wandangodza kuti so anozotaura zvakawanda kuti so nekuti ndasinganongedzeri then mwana uyo anga ari pasaidi apa anga akamira akadai so then mukadzi uyo ari pamhiri perodhi asati apinda murodhi madzibaba uyo anga ari nechepamberi mbijana but anga watsikira foni wagara pazidanda so asi pazidanda rizi zvima-offcut zvemugamti zviya then mumwe wacho pandanjiti vari two pepe anga akapfeka trouser reblue apfeka trouser reblue anga netopu yered but anga ita scotch so anga hana kukwanisa kuona fesi yake nechepamashure mbijana pakabuda futi madzibaba wanga apfeka gemenzi rawo waisa nokati yawo panapa wakaisa jira rawo panapa unowa madzibaba wepachechi pakarasikira mwana wayo but fesi yawo haunokwanisa kuibuditsa asi zvao ndangosiya wari ndo zvaungangori panguva iyoyo then zvabva mukuda ndazobvunza ndati zvakazofamba sei then pamota 3 dzedzi angari mabenzi 3 angasina manumber plate maformatic then pamabenzi iyayo pakaratidza kuti pane mukadzi akabuda ipapo pane mukadzi akabuda ipapo mukadzi iyeye abuda mumota imomo anga akapfeka sketi yecream white mukati yanga iri pfupi apfeka majombo akasvika muno mumabvi munomu then anga apfeka leather jacket recream white futi akasunga bvudzi kudai soko asvika mukadzi anga obuda bvamira pamota amira pamota kudai so ndondaona vision futi yemwana uya futi akagara pasiti but anga abata miri madzibaba wayo vaita kunge vadedzwa bozi zvinhu zvokuti macheukira wakaita hapanobuda sound but macheukira wakaita waratidza kuti sekuti waita sei vadedzwa namadha vayo vachibva vatarisana vatasana ubva vanosangana parodhi ubva vatambidzwa mwana vano vari madzibaba vayo ndobva ndati zvakazofamba sei madzibaba ndevapi pakabuda vision yekuti vakatanga kukwidza vakabata mwana vakwidza vakabata mwana chakazondinetsa nje mukukwidza kudaro papa paita mashowers but ndakazoona chinosvika pachechi ndati pachechi apa ndepapi chakandinetsa ndechekuti ndakazoona pachechi apa pane vanhu vanga vakapfeka kunoitwa kwamarangi asi vakapfeka kunoitwa kwamarangi kudaro chakatoti ndidaro ndechekuti vane zvaonesa panapa zvakaita zvima-h zvima-v zvimachichi zvimasaini mene zvavanenge vazisa panapa ndo zvakaita ndizivechi kwamari plus munhu wese anga ane tsvimbo murume wese anga ane tsvimbo dzaisawa panapa dziri tumaraundi kunoko mota dzandakaziva ipapo ndaziva wish yandakaziva yegrey then ndobva ndaziva papa newish then papa nenoa dzadziri papo dzegrey ndo mota dzandakaziva madzibaba iwo wasati wapinda mune vamwe kunana madzibaba pakauya vamwe madzimai futi mukadzi akabva aitonge ari kubva uko achinotonga kunosangana so vasati wapinda mavari mukadzi iye anga akapfeka chisketi chine mahomwe munomu chine mabhande zvakaita zvimarepover but zvezvi zvekumasowe zvakupfekwa nevanhu vekumasowe mazuva ano zvezvi chisingasvike kuzasi chaita chirepover chine mahomwe munomu chine mabhande akapfeka t-shirt yeblue yanga ine pepo panapa ine pepo kuseri akaisa chibhegi chegrey pane zvimabhegi zvinomboiswa muwest zvezvimazipi zvezvi but anga akachisira pasaidi vision yobva yapera ndandati zvakazoita sei papazobuda view yepabrumley pamashopu pa10 off yekubva kwatanga tiri kwacho ikoko tipinda muhighway but pari pabrumley pamashopu view yangobuda 2 minutes mota dzipinda murodhi zvachinja kudaro ndandazoona chichiratidza kuti ilocation but ilocation iro hanhu akwanisa kuziva kuti ilocation ripi kuti mota dzangonomira dziri mudepression dzakanotasana nedepression dziri 3 kudaro mabhenzi aya pakaburuka mukadzi akaburuka anga ari kusteering kuright side aburuka iko anga ari mugiant ari murefu ari mutsvuku ndiye akaburuka imomo then ndakatarisa location iri ari ndandiona side rekuright kunoku kwakune line remagetsi rari kuright then pamberi pacho nechepamhiri mbijana papa nechimba chakaita kunge cheeco cash chachiri pamhiri pacho then yakazongotena before chimba cheeco cash chiya zvabva mukudaro paipai vision yebva yachinja ndandati chii chakazoitika zvaratidza sekuti vana vanga vari mumvura chakato nditi vanga vari mvura inge singanatsooneka kuti mvura but magariro anga akaita ivo papa chitonge pakufamba tufishi but vairatidza sekuti i3 vanga vari vatatu but pavanga vagara kudaro vakagariswa nechepamberi nechekumashure kuno kune munhu anga ari pacheya munhu yakaita vechikuru anga ari pacheya ipapo zvabva mukudaro vision ndandati chii chakazoitika futi ndandazoona pachiratidza sekuti paitonge papa neflat but paflat ipapo pakanyorwa zvanasibizi yeti tumaagent zvezvimari paipai zvabva mukudaro futi vana vaye vazoguma chinoita ngongo kwabatwa nemunhu wechirume anga agerwa chibox but anga ari mutsvuku
ari mutsvuku kudaro ane bhodhi yakati simbe mbije nagerwa chibox but atingati mutsvuku still angori pakati nepakati mushava but angazovabata vari 3 vana vaye mumwe akaisa kumwe wedu uyo angari pakati wati kuti wedu wacho but manje ipapa angasisina gemenzi manje asisina gemenzi kudaro angapfeka short blue t-shirt white anoti t-shirt shirt angangopfeka blue ne white saka zvabva mukudaro zvazvamboita mashowers zvandidzorera vision yekumashure pazvakazondidzorera zvakandidzorera rori rakubuda but rori rereka rane masoja kudaro mamwe anga agara uko agara kubhodhi rekumashure kutrailer kwekwe mamwe agara akaita line uko arembedza makumbo mamwe agara kuside uko arembedza makumbo futi vakuita sei vakubuda saka ndo maonero andakaita pavision randakaonawo inini tabva ipapo pakazouya maassistant ayayi tadzokera pane maassistant ayayi tadzokera pane maassistant zvanza nguwa chichi plus tatakufonerwawo takunzi maenda madii mazoita sei takuti takuda kubuda tinzi tapedzerwa ndanzi mirai imbogarai pasi amusati makutenderwa kuita sei amusati makutenderwa kubuda amufanira kuti muchibva kumwa mato buda gedhi mwa mato ita sei imbogarai ndofunga pakaita makakatanwa kuti tizonzi taita sei tabuda tikanotaura nemwe assistant shamari taurawo neava kuti kwanze kubuda zvikanzi garai tikanotaura neuyu zvikanzi tikwanze kubuda zvikanzi garai tazodzokera kuna sekuru vaivaya vatachitanga uri padhoo vaivaya vachipa order padhoo vaivaya tata sekuru zvinhu zvakadai zvikanzi kwamuda kuenda kure munokwanisa henyu kuita sei kuenda tasvika pagedhi pai tadzorerwa futi tati sekuru ndozvaitika zvikanzi alright imi mina tidedze 1 papadedzwa 1 assistant angari kugedhi abva zvikanzi vakomana ngavaite sei vakomana ngavabude ndo mafambira zvakaita ipapo but kubva ipapo takunze ndakwanza kufonerawo vairi vatatu kuti tafamba tikadai asi handizive zvazvakungoitika pandiri ndada kutonge ndarwa nemadrugs kana kuti chii ndasisiri normal zvekuti ndainatsonzwa kuti zvandikuita zvisi normal ndegona kungokwenya munhu ari paside ndoti wati chii kana kuti chii then pana madzibaba vanga vachinzi vari kuuya madzibaba ndofunga ndatora nguva yakareba nawo satakwira vane zvavakatoona kwandiri zvandachoti bhosi ndaigona ngoti paipe tazoita sei zvikanzi papi ndofunga ndavabvunza zvinhu zvandakaona inini ndikati zvinogona kusvika noma7 zvandakaona ndivabvunza zvinova zvisirizvo takwira bhazi munhu ndandinaye pamberi ndine zvimwe zvandanjimudza futi zvokuti ndazona wakutaurirana futi tadzika bhazi marondera ndotaudza tete wangu vati tete pane zvikuitika pandiri asi handisunzwisa kuti chichikuitika pandiri kubva paipaika ndine zvandikuita sei zvandiri kuona zvakadai zvikanzi mine maderero akangoita ndati ndati pamwe ndikamborara zvinoita sei voza vakomana vazotanga kutsvaga mota transport yange yakunetsa ndati pamwe ndikarara zvinoita sei lero ndikada kukotsira so hamino zvaitanga futi kuitika saka mavisions ese ndanchiona kwekueka angangoramba achingoya kwandiri pamwe pacho nezvimwe zvandisina kwanisa kutaura zvaityisa zvandanga ndichiona nezoti ndikada kusvika padhuze ndonongeka kuti ndida kurumwa kana ndoita sei time yandinovhunduka nechinoguma mumwe munhu onditi chichikuitika ndoti hapana saka ndakazosvika hangu kwandakazosvika asi zvakazosvika ndazosvika ikoko zvazvanormal but handina vamwe ndazoudza vazhinji nangoti tete ndozvikuitika ndasingazivi kuti zvichazoitika umberi zvabva mukudaro madzibaba vayo tauya nawo nekuti ndo takamirira mutaundi tauya nawo madzibaba vayo vane nhoroondo nezvavo zvavakataurawo vakati ndaona zvakati mwana aripo chichichichi ngatirambe tichiita sei tichibatsirana tichidii saka ndo patiri nhasi uno tiri pakufambirana namadzibaba vayo vane minamato yo vakati tichaisawo minamato tikadai saka timboripo paminamato yo ndo mamirira zvakaita zuva ranhasi ko saka kwasekuru tasvu muchadzokera here kwasekuru tasvu takubva ipapo ndine mubvunzo ndakavabvunza nekuti satiri vaviri inini nemunin'ina wangu ndikati ko nhai sekuru ndabvunza sekuru assistant before ndakatanga kubvunza mumwe assistant futi ndikati pane vision ndatati tichiona munin'ina wangu ndachitomuti hona achiti hanhu achandikuona ndikati ngatimbochinjane nzvimbo yekugara pamwe magariro takaita kana kuti chii kana kuti handizive zvinoitika tikachinjana nzvimbo basi tiu ndaitomuudza nchiti tasaone ndikazomudza ndati seva mufoni zvese zvandikukuudza mapfekero akaita vanhu nevanhu vandikuona nechichichichi zvese ane zvimwe zvaakanyora mufoni zvimwe haana kukwanisa ita se haana kunyora takubuda ndakazopa mubvunzo kuna nasekuru ndikati kosei inini ndaiona but mumwe wangu anga asingaite sei asingaoni zvikanzi dzokai mangwana mukadzoka mangwana mopinda mumatare zvinoitika asi zvino munozoudzwa zvizere mapinda mumatare maudzwa chikonzero kunzi sei zvaidaro saka ndopatakamirira saka chazoita kuti tadze kudzoka mangwana acho inyaya kuti tata kumboita zvamadzibaba vaivaya saka madzibaba vavo nemazuva avo akangoti mazuva mairi
tozodzoka satataramira kuti kuseri kwemazuva mairi taonawo mhinduro kuti zvakamira sei tochono tokwanisa kudii saka kwasekuru Tasvu makanzi munofanira kubvisa mari kuti vakubatsire process racho rese kuti vatibatsire hatina kutaura nasekuru Tasvu direct nekuti hatina kupiwa nguva yekunzi tikwanise kutaura navo ende ivo vanonzi hautaure navo direct unotaura nemaassistant unozosvika kuna sekuru kweka unosvika nereceipt matopedzerana kudhara saka hapana pekuti iwewe nasekuru munoita sei munotaurirana so kumaassistant kumapurice avo anga vachiti bvira 150 250 300 400 zvichiita sei zvichienda saka chakazoita kuti tizonyanyopera simba stereki zvikuru nezvekuti pandambotaura pape ndikati pana assistant akati sekuru kusimuka vachisiya vanhu vese ava zvinhu zvacho munofanira kuona mega isu tiitasa pichinzi vanhu vakubhadhira ma300 ma400 totatasa zvikanzi nemumwe wacho mari ainogona ita chi 1.5 to 2000 saka tangopererawo papi ipapo saka kutaura nawo direct hatinotaura nawo but maassistant ndio akatudza kuti mariyo yamunokwanisa kutsvaga imimi kutoti munzi mawasimudza I think zve 1.5 to 2000 saka ndo patakaperera takaona kuti homwe yedu sinzi tiri kuchema tichidika ipapo hatinotaura yedu zvakawanda but ndo maonero takangoita ngoti maprice avo ivo kuti tinzi tawasimudza isusu panenge pachidiwa 1.5 to 2000 semaudzirwo atakaitwa nemaassistant asi ivo direct kuti vatudza kuti vazukuru so handinganyepa hatina kutaura navo asi maassistant ndo vaitudza zvidhipenderawo vachitanzi according nezvinenge zviri paground then mataura imimi kuti nzvimbo dzamaiona vision mwana ari munodzidza here nzvimbo idzi dzimwe ndodziziva dzimwe handidzizive it's like pakubva pachechi mafambiro nepapa nemota pamwe pacho ndiri kupaziva mwe macho pandaiti pa10 off yekupinda muhighway ndiri kupaziva but pane mwana chaipo but position ine mwana izvezvi ndo paipe pandanchitaura ndikati pane pandamuona ari mota achitambisa foni pane pandaona akatakurwa pane pandaona akapiwa hawa akatambidzwa apa ndikazoona ari mota ndikazoona akabatwa nemudhara uyo akadii hazvinonatsobuda clear kuti mwana position yaari chaiyo ndeipi hongu muri yezimbabwe manzwa nhau yataurika mubvunzo mukuru unoti what's next ichokwadi liqiniso lelo lizwile ukubana kwahamba njani ngakho umbuzo osusele kithi lakini balalele emakhaya yikuba kwasuka kwahamba njani lapha esikhona sihamba njani phambili todini siyenza njani mwana asatha awanika umntwana akakatholakali sikhuluma kunje kwasekuru Tasvu mazvinzwa kuna madzibaba wari kubatsira asi chandingade kutaura katakatasana madzibaba nevamwe vese muri yabuda mari yakawanda liqiniso lelo ichingodzi mumwe munhu anoti ndiri kugweru ndoda kuyazokubatsirai tumirai mari yakati votumira munoziva kuti dzimwe nguva kana munhu uri muproblem become so desperate zvekuti unenge wakungoita zviri kudikanwa ichokwadi asi vazhinji vacho imbavha vakutora mukana wokuti titumirei tina vamwe madzibaba okumhondoro vakati toda kutouya pavakazonzwa tavafonera isusu enhau foni yakabva yavharwa kana nekuvabereki vacho yakabva yavharwa nekuti tinozviziva vanenge vachida kuuya kuzokiyakiya tisipo pasina makamera vobva vati tipei zvakati saka vanenge vatoona kuti mukana iwoyo hapachisina kubuhlungu lezimbabwe kulobana sincedane abanye amomadzibaba phandle sebethatha ithuba leli ukubana berobhe bethatha imali singananzelela kathesi imuli isiphume imali enengi izinkulungwane lezinkulungwane zemali bezama ukuthi bethi abantu bebuye bezosiza ekucineni kwangikhona kungasasizwa kulomadzibaba wemarondera esake sakhuluma la kwakuthi uyabuya ezosiza sathi thina abe Drewmas media sesikhulume la ifoni yacishwa karesa sayinelisa ukumbamba wacisha futhi njalo kulaba nawo nezuro vachitaura kuti ndakuya in fact vakatombouya vakaita minamato vakati nhasi uno na3 o'clock mwana anenge awanika isusu tabva tatoti kukana mwana akuwanika tingasare ipapo regai tipinde munzira kwakuti vafonera kuti bvunzo kuti mapapi foni yedu haichapikwe about 10 missed calls ndozati madzibaba kana muri kundiona handisi kukunyeperai kana muchida munozondipindurawo zvakare 10 missed calls hapachisina
uyezve vatotaura kumhuri kuti komaudzire chive news ivavo kana varipo hatichauyeko. Zvobva zvatipa mubvunzo kuti pane hope here ipapa kana kuti taakumirira dhongi rakaita sei rakaora. Akubuhlungu muli yeZimbabwe kubuhlungu nxa sesifona kathesi ama-calls ethu asabanjwa sokusinika thina umbuzo ukuthi liqiniso yini uMazibaba ulenjongo yini yokuncedisa kumbe lenjongo yokudla imali ngoba sizwa futhi kuthiwa le fuel bayamfakela ebethe uyafika endaweni ngabo 3 kodwa uthe sezwe kuthiwa abe Drewmas media sabesikhona akasabambeki. Tanga tatofara kuti tawana munhu wokuenda naye zvakare kuhwedza kunotsvaga mwana wokupi wokuhwedza. Ivo by the way vekuhwedza vatifonera vati izvoni vana madzibaba vaya vamakaona vekwamutare vakati ngakubikwe doro rakabikwa zuro. Chivanhu chese chainzi chiitwe chakaitwa. Vana madzibaba vakabika doro vakachuza kuzviita secretly. Asi vana madzibaba vaiti hapana chatinoita veDrewmas musati masvika but doro hamusi kukangasaundinzwa. Vana madzibaba vakabika doro tisipo, vakaita chikaranga tisipo, uyezve vakavimbisa kuti musi watinobika doro mwana anouya. Nhasi uno vabereki vazotifonera kuti veDrewmas media takaita zvese zvaitaurwa but hapana chakafamba, mwana hakuna. Kubuhlungu muli yeZimbabwe namhlanje sifonelwe ngabewetsa besithi bona bayenza lokho okumele bekwenze ababekutshelwa ngomadzibaba. Omadzibaba sebapheka utshwala kodwa akukabila lempumelo esikhona. So kuyamangalisa ukuthi njalo futhi kuthiwe bekwenza lokho babe ekuqaleni sasivumeleni uba mhlabe pheka utshwala abeDrewmas media sizabe sikhona sibona ukuthi kuhamba njani. Kodwa okumangalisayo ukuthi sebekwenzile konke thina singekho sesisizwa sesifonelwa ukuthi utshwala sobuphekiwe. Saka hero tadzosa zvakare kwamuri veruzhinji. Chikumbiro ndichocho kunana Sekuru, vana madzibaba vese vari kutinzwa nevamunoziva kuti ishasha. Tiri kukumbirawo muyuze nhamba dzamuri kuona pachivhitivhiti idzi. Titumirewo mamessages nemalocations evanhu vamunofungidzira kana mafoni numbers evanhu vamunofungidzira kuti ava vanorigona basa iroro. Tivabate tivanzwewo. Uyezve kana vauya pakamera havasi vanhu vedu. Chiripo ndechekuti tinoda kutsvaga mwana. Mwana anofanirwa kuti abude. Kana takuabuditsa achita basa zvekutsoropodza izvo aiwa tinokuregerai nokuti tinoziva kuti munenge uchinwa mhamba uromba mako unokwanisa kungotaura zvese mumwe unongochi mumochi saka hatingakujajiri uromba mako mune kodzero yacho ingotaurawo nonsense but tikapa nhau dziri serious kudai so tinenge chivimba kuti tichabatana pamwe chete toita chisungo chimwe chete tikwanise kutsvaga vana ava. Ndofunga pane nhau zvakare yatiri kukupai yechitungwiza mwana hasi kuoneka zvakare. Aliqiniso lelo abantwana sebelahleka mihla ngemihla sesikhala kini muli yeZimbabwe ukubana nxa bekhona elibaziyo abalobungcishi bokusincedisa besicela lisithinte kunamba zethu esizikhiphayo khonapho lisithinte lisitshele ukuthi hayi silozibani esimaziyo ukubana senelise ukubathinta labo bantu abangayenelisa ukusinceda kungaba ngomadzibaba kungaba ngabo Sekuru konke lisithinte senelise ukuthi sikhulume labo ngoba ekucineni kwakho konke okuqhakathekileyo yikuthi sidinge umntwana etholakale. Sileyinye njalo futhi indaba enzakeleyo koseke umntwana kabonakali. Kubuhlungu kakhulu muli yeZimbabwe sokuyindaba zvakaoma. Dai tangowana 1 shasha area iyoyi anokwanisa kutibatsira kutsvaga vana. Zvichida vana madzibaba pamwe zvinhu zvavari kuya pano pamwe zvavari kuda kuita hazvidi makamera zvichireva kuti pamwe isu tikasuduruka hedu chatinoda kuzongonzwa kuti mwana aita sei mwana awanika chete. Ndo nhau yatanga tinayo muzuva ranhasi mhuri yeZimbabwe. Tonga itinzwe munoionawo sei? Liqiniso lelo mhuri yeZimbabwe yilo uhlelo ade siluphathelelona namhlanje isizandleni zenu. Khangela nini lina ukuthi lithi libona njani libe selisitshela ukuthi hayi siyibona so.
zvisinei tasvika kwakaperera chirongwa chedu chezuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Elami igama ngingutadiwa Kutama umandlovu wenu ospecial. Muri kuona nhasi tachinja location, hatichisiri kuya kwazvakaitikira taakumusha vanhu vagara pamba kuti todini mwana tomuwana sei. Zvinorwadza vedu vepindirai, Mwari pindirai. Senguva dzese, don't forget to subscribe to Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.